tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema Ndoda kukwasai vana vaMwari muzita raJesu. Panguva ino tinotenda muponesi nemukana waanotipa wekutaurwa kweshoko nekurinzwa mutsa uchigere kuvharwa. Apo tiri kurarama mazuva okupedzisira, chinotsvakwa naMwari ndechekuti isu tirarame sezvaanoda. Apo tinodaidzirwa kuti wakaipa ngagara akaipa, wakanaka ngagara akanaka. Munamato wangu kuti tose tiwanikwe tiri panguva kana kuti munzvimbo yakanaka naMwari. Deno Mwari angakukomborerai, Mwari akuitire zvakanaka. Toda kutarisa musoro wenyaya unoti iwo enda mberi. Mukati meupenyu pane zvimwe zvinhu zvinorema, pane zvimwe zvinhu zvinopinda mukati menzira apo tinenge tiri kufamba. Mungave mukati memazano eupenyu, mungava mukati memaprojects odu atinoita, our goals in life. Pane zvinhu zvinopindira kubloka our progress. Mukati mechiKristu pane zvimwe zvinhu zvinotikanganisa. Asi nhasi uno musoro wenyaya uri kuti enda mberi munhu waMwari. Ngapashayikwe chinokukanganisa, ramba uchienda mberi. Toda kutarisa a Bible text yatinoona pana mabasa apostori chapter 16 pa verse ya 25 na verse ya 26. Ndichaverenga. Zvino panenge pakati pousiku, Pauro na Silas vakati vachinyengetera nokuimbira Mwari nziyo, vakanga vakasungwa vakavateerera. Verse ya 26. Pakarepo kudengenyeka kwenyika kukavapo, naizvozvo mhepo dzeimba dzikazungunuswa. Pakarepo mikova yose yeimba ikazarurwa, nemisungo yose yavo yose ikasununguka. Deno Mwari vangakomborera kuverengwa kweshoko ravo. Ngatinamati. Baba vari kudenga muzita raJesu, tinotenda potinotarira mukati meshoko. Tinoshuva kuzarurirwa nemi, kubatsirwa nechipo chekutsanangura shoko iri, kuti apo tinonzwa kutaura kwenyu tibve pane kumwe kutenda tichienda pakutenda kuri nani.
muzita raJesu tinokutendai, amen. Mabasa apostori chapter 16 kubva pavhesi ya16 tichinopendera chapter inotipa nhoroondo yaPauro naSirasi vari parwendo rekuenda kunonamata. Pauro naSirasi vari parwendo rwekunonamata, vari munzira. Bhaibheri rinotiudza kuti pane zvavakasangana nazvo munzira. Now from verse 16 inotiudza pachena kuti vari parwendo kuenda. Mukati merwendo vakasangana nemwanasikana wakanga aine mweya wetsvina kana kuti dhimoni rakanga rakamugara. Uyu mwana uyu wakanga aine dhimoni raishandiswa navamwe vanhu kuti vaite mari naye. Vanhu ava vakaona mwanasikana ane dhimoni, but nedhimoni rake iroro vakatsvaka nzira dzekuita profit naye in her disadvantage. Kune vanhu vakashandisa her disadvantage kuita mari mukati meupenyu. Kuna vamwe vanhu vanoshandisa a disadvantage yemunhu kuti vaite mari nayo. Deno Mwari angatibatsira nekuti nyika yaipa zvakadaro zvokuti vanhu panonzi someone is disadvantaged, ane dambudziko raainaro, vamwe vanotsvaka kuita mari naro. Saka kune vanhu vaisiita mari naye. She was foretelling, waitaura zvinhu zviri mberi, achiita zvekutaurira vanhu, achibetsera vanhu kuti pamberi chakati chichaitika, muupenyu hwako zvakamira zvakadai, and they made lots of money. Saka pavakanga vari kuita mari naye, Pauro naSirasi vari munzira kuenda, vanosangana nemwanasikana uyu. Saka pavanosangana naye, iye unotanga kudaidzira achiti, ava vana vaMwari ava varanda vaJehovha Mwari wekumusoro, ndivo vanotiudza nzira yeruponeso. Ava vanhu vanobva kuna Mwari, ndivo vanotiudza nzira yekuponeswa. Saka Bhaibheri rinotiudza kuti akaramba achitaura, achingodaro, achivatevera, achingodaro, achingotevera, achingodaro, kusvikira Pauro abatikana nenyaya iyoyi. Saka Pauro paakabatikana nenyaya iyoyi, Bhaibheri rinotiudza kuti Pauro wakarayira kuti mwanasikana uyu wanyarare. Pauro akarayira akati, nezita raJesu mweya wetsvina ngaubude. Nezita raJesu mweya wetsvina ngaubude. Bhaibheri rinoti pakarepo mweya wetsvina ukabuda. Mweya wetsvina wakabuda. Zvinotipa tariro inofadza yekuti at the mention of the name of Jesus Christ mweya wetsvina inotama. Asi uno kuna vazhinji vari kutambura nemweya wetsvina, kuna vazhinji vari kushandiswa nemweya wetsvina. Uchaona kuti mazuva ano taiziva mweya wetsvina ichirira nekugwina ichidonha pasi, asi nhasi uno kamwe kamuitiro kakuita vanhu unotoona kuti apa mweya wetsvina ndo iri kushanda. Ukacherechedza kamwe kamuitiro, nhasi uno vanhu valuza, they have lost the moral compass. Kamwe kamuitiro keupombwe kakuitwa unotoona kuti aka iya mweya wetsvina yakushanda. Kamwe kamuraramiro kemukati memba, kamushaudirwo kari kuita murume, unotoona kuti apa the spirits have taken over. Mweya wetsvina yatora nzvimbo. Kamwe kamushushiro kari kuitwa mudzimai, kamwe kamuondeserwo kari kuitwa vana nemukadzi, unotoona kuti apa mweya wetsvina ndo yakushanda. Saka mweya wetsvina iri kushanda. Kamwe kamudiro kacho kemadzimai unotoona kuti apa mweya wetsvina ndo yakuita take over. So mwanasikana uyu wakanga akagarwa nemweya wetsvina, mweya wetsvina ichimutambudza, asi Mwari ngaakudzwe. Pauro akarayira mwanasikana, mweya wetsvina ukabva paari. Tinonamata Mwari naiye Kristu Jesu, wekuti kana zita rake rikataurwa nekurevesa pakanamatwa, mweya wetsvina inotama. Mweya wetsvina iri kutonga mukati meupenyu inotama nekuda kwezita raJesu. Ndiye une simba
unogara nekusingaperi. Ndiye akahwina hondo kudenga, ndiye unoihwina zvekare mukati menyika ino. Our victory is guaranteed kana tiri muna Jesu. Saka vari murodhi kuenda, varayira kuti mweya yetsvina ibude. Zvinonzi varidzi vemwana uyu, ivo vaiita mari naye, vakarwadziwa vakabatikana nekuti profiti pakanga pasisina, vakasiya mwana uyu ndokutanga kuenda nana Pauro nana Silas kumakurukota enyika. Mwana uyu muchaona kuti nguva yangobuda mweya yetsvinai, varume ava vachisina kana profiti yavakuita naye. Saka the moment yavashaya kuti hapasisina profit, vakabva vamusiya mwana uyu. Muchaona kuti upenyu hune vanhu vanokuda vachiwana profit pauri. Kune dzimwe hama dzinoswedera pedyo kana paine zvinhu zvavari kubenefita kwauri. Pane dzimwe shamwari dzinoswedera nehama kana paine kaadvantage kavari kuwana kwauri. But the moment inopera zvinhu, that's when you see a true friend and a fake friend. Kune vanhu vanoswedera zvinhu zvichifamba, motokari dzinopaka pagedhi, vanhu vachiswera vanewe, foni yako iri busy, vanhu vachikutsvaka simply because vane chimwe chinhu chavari kutsvaka nekubenefita kwauri. But kana zvapera pasisina, vanhu ivavo vanokutiza vokurega uri wega. Yakakomborerwa shamwari, yakakomborerwa hama inoramba yakabatirira inewe mukufara, mukutambudzika. Munamato wangu, hama dzangu, paukama hwedu nepaushamwari hwedu, ngatirambe takamira tose mukutambudzika kwevamwe, mukurwadziwa kwevamwe, mukufara kwevamwe. Ngatirambei tichibetserana. Misoro ikaungana, challenges anowanirwa zano, toenda mberi neupenyu. Saka mwanasikana uyu paakanga asagone kuisa profit kune varume ava, vakamurasa ndokubva vamusiya. Asi tinoona kuti vamusiya, vanotora Pauro na Silas voenda navo kune makurukota. Voti varume ava vari kukonzeresa munzvimbo, pataiwana profit hatichawani profit nekuda kwavo. So makurukota vanovatora vakomana ava nekuda kwezvavakaita, ndokubva vavakanda mukati mejeri. Rechirungu rinoti in the inner prison, kureva kuti vapinda mujeri, vakanoiswa mukatikati mudungeon, macho munorwadza, macho munopinda makororo makuru, vanhu vari dangerous in the society. Saka varimo mukati imomo, vakandwa imomo. Chinondibata hechi vana vaMwari, sometimes in life you tend to do good, but at the end you are repaid with evil. So many times mupenyu tinotarisira kuti kana taita chinhu chakanaka, we must be repaid nechinhu chakanaka. Asi tikadaro kutarisira kuti kana ndaita chakanaka ndicharamba ndichingoitirwawo zvakanaka, hama dzangu, we are going to be discouraged in life simply because we have expected a good thing when we have done a good thing, but it comes opposite. Waita chakanaka, you are repaid with evil. So aruma vakaita chinhu chakanaka, vakabatsira mwanasikana uyu, asi vapedza kubatsira mwanasikana vakakandwa mujeri. Zvonditondedza murume anonzi Jesu. Jesu akauya panyika kuzoponesa vanhu, akaporesa vanorwara, akasvinudza mapofu, akamutsa vakafa. He fed 4,000, 5,000 men, excluding women and children. Achiita zvose izvi, he ended up ari pamuchinjikwa. Warembera iye anga ari kuita zvakanaka. Hama dzangu muupenyu, kana tingaitira vanhu zvakanaka, ngatiitei tichitarisira zvose. Kana chingauya chakanaka, Mwari ngaakudzwe. Kana chingadzoka chakaipa, ramba uchiita zvakanaka. Nokuti kuna vamwe vakatora muzukuru, mwanasikana muzukuru, akati bva kumusha uye pamba, tigone kubatsirana ndikuchengete ndikuendese kuchikoro. Asi pakupedzisira akatorera tete vake murume,
vakamuitira chakanaka, but she was repaid nechinhu chakaipa. Kune vamwe akatora hama akamuisa pabasa akati regai ndikubetsere because you have been unemployed for a long time, but iye wakaisa ndiye akamubira akamubrokesa business rake. Waita chakanaka, you have been faithful kune murume for a very long time, but wapedza kudaro murume anounza chirwere mukati memba. Tiri kuti when you are repaid evil, iwo waita chinhu chakanaka. Munhu waMwari, shoko raMwari rinoti ramba uchiita chakanaka. Kana ungaita chakanaka, expect chinodzoka. Kana chinganaka, Mwari ngaakudzwe. Kana chingava chakaipa, pfugama woti zvekare Mwari kudzwai. Saka varume ava, they ended up in the prison simply because vakanga vaita chinhu chakanaka. Saka tinoona Pauro naSirasi varimo mujeri, vakagara imomo mujeri. Chandofarira varume ava, havana kudisturbwa programu yavo. Rangarirai, vakanga vari kuenda kunonamata. Pfungwa yavo yakanga iri yekuenda kunoshumira, kunoimbira nziyo nekuenda kunonamata. But programu yavo, kunyangwe paine zvakaitika munzira, havana kudisturbwa programu yavo. Vari mukati mejeri, Bhaibheri rinotiudza pachena kuti vakaimbira nziyo vakanamata kuna Mwari. Verse 25, Mabasa aPostori chapter 16 inoti, zvino panenge pakati pousiku Pauro naSirasi vachinyengetera nokuimbira Mwari nziyo, vakanga vakasungwa vakavateerera, vakanga vakasungwa vakavateerera. Pakarepo kudengenyeka kwenyika kukuru kukavapo, naizvozvo nheyo dzeimba dzikazungunutswa. Pakarepo mikova yose yeimba ikazarurwa, nemisungo yavose ikasununguka. Panguva yekuti mudungeon mavaiswa, inzvimbo yekuchema, inzvimbo yekurigreta. Dai vari vamwe vaiti, ko isusu tanga takufarisa chii kuti tibatsirewo mwanasikana aripo, deno tangomusiya tikaenda paprogramu dzedu dzekunamata. Asi ipapo vari mujeri vakati programu dzaMwari hadzipikiswi. Kana Mwari watitungamirira nenzira iyi, tinoti haleluya, Mwari handei nenzira iyoyo. Regai ndikuudzei vana vaMwari, trust the road yaunolidwa naMwari. Kunyangwe ikaita minzwa, kunyangwe imwe nguva ikarwadza, as long as Jehovah is leading you, ramba uchitrasta muna Mwari. Ingarwadza, basa ringapera, kuchema kungavapo, ungarambwa nomurume kana nomukadzi, ungashungurudzwa navanhu, business rotodona, but as long as God is leading you, Mwari ngaakudzwe, haleluya, famba nenzira iyoyo. Saka varume ava havana kudisturbwa program, vakapfugama vakanamata kuna muponesi. Vari kuimbira, vari kunamata, zvinonzi pakavapo nekudengenyeka. Munoziva imwe nguva, if you rejoice mukati mematambudziko, Mwari wedu harambe akanyarara. Varume vari mudungeon vakati zita raMwari ngarikudzwe. Mwari ngaakudzwe uri matambudziko, mereji chirema, pfugama uimbire nziyo. Kana waimba nziyo wonamata, panoita kudengenyeka kwenyika, Mwari unovhura masuo ezvikomborero. Mwari unovhura. Dai varume vakaneta vakagara, vakati hatinganamati, hatingaimbire nemhaka yekuti tiri mudambudziko. Dai pasina kuvhurika masuo, dai ngetani dzisina kudonha, handizivi jeri kana kuti prison yauri mairi. Handizive kuti prison yako inyaya yemwana ari kunetsa here. Handizive kuti prison yako mukati memerejere yauri iri kuvava. Handizive kuti prison yako ndeipi, inyaya yekuti wanonoka here kuwana mubatsiri weupenyu. Handizive prison yauri mukati mayo, imwe nguva imwe yetsvina iri kunetsa muupenyu. Handizive prison yauri mairi. Asi ukaimbira, ukakumbira kuna Mwari, ukanamata, Mwari wekudenga anonzwa, anovhura masuo eruponeso mukati meupenyu, anovhura masuo eopportunity in life. Haavhuri masuo bedzi, asi Mwari wekudenga anodonedza ngetani dzatinosungwa newakaipa. Dzingava ngetani dzechitema, Mwari wekudenga anosunungura. Achandofara pakupedzisira, programu dzaMwari hadzirasiki.
pavakapinda mujeri kudengenyeka kwaitika, masuo avhurika, uyo airinda akatambura akati vanhu vatiza ndokuda kuzviuraya, but varume vakamurambidza vakati kwete, usazviuraya, tirimo. Ndinofunga pakaitika kadialogue kekumboita witnessing nekuita question and answer segment, kusvika murume ati ndodii varume ndiponeswe, ndokuti unofanira kutenda muna Kristu Jesu ubhabhatidzwe. Murume akabhabhatidzwa nemhuri yake. Dzimwe nzira dzatinofambiswa ndedzekuti varipo munzvimbo idzodzo vaone Mwari. Maybe in your situation aripo anofanira kuti ndodii kuti ndiponeswe, saka ramba wakabatirira. Zvingarema, zvingarwadza, zvinganetsa, asi aripo achatendeuka nekuda kwedambudziko iroro. Asi Mwari haarisiye rakadaro. Paunobuditswa mudambudziko pane achaona Mwari. Dai Mwari angatikomborera, Mwari atitungamirira. Apo tinorarama muupenyu zviripo zvipingaidzo, asi ngatirambei tichienda kumberi takabatirira pana Kristu. Ngative nenguva yekunamata. Ponesi tinoda kutendai. Mbiri ngaidzorerwe kwamuri. Nyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Tinokutendai neshoko renyu. Tinotenda nekuti patinoimbira nekunamata munosunungura zvisungo zvewakaipa zvodonha pasi. Vamwe vakasungwa nezvisungo zvechitema, vamwe vari mumachallenges emarriage, vamwe vari mumaprison ekushayiwa basa, prison yekutambudzwa nezvakasiyana in all aspects of life. But Mwari, komborerai vana venyu, be with your children, muvasunungure. Kudenga kwanaka, toda kuponeswa. Muzita raJesu tinotenda. Amen. Opfumaindi fambenemi sezvakaita Inoki, imi mubate ruoko rwangu nditaurirane nemi kana nzira yoshayikwa ndibvume indifambe handingambofambi ndega dutu riri kuvuvuta mirau yakateiwa wavengiwa vanondiedza ese aya matambudzo tenzibvuma indifambe kuti mandipazororo zvepasi zvinowanando ini ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko ndakara ndione Zioni tenzibvuma indifambe nemi ndakara ndione Zioni tenzibvuma indifambe nemi ndakara ndione Zioni tenzibvuma indifambe nemi ndakara ndione Zioni